Chibwe 2021 gore rapera. Vanhu vaya vatanga vari kuti muyamuri wavanhu Sirizani saka dai apinda. Anga papinda seiko mhomho ichiti hake mukomana dai apapinda. Muchizowana arimo mukuru akakombwa namachinda. Ichilema pavungano akadaidza chamise namalema. Mozambique haisi Zimbabwe mukuru achivaratidza kurema. Dabiri gwavo bare vavatirambi vasina neakaterera mukorona. Takaenda zvaendwa masase mukoro uno. Ho here zviriko here zvafizigwa kuti bhowandi. Kopo mutauro ndokuvandudzwa 2021. 2022 igore regadziriro yesarudzo pachidziro. Etembo iri uri mupendero webwereketo yenhau dzose muwiro namaendero. AFM namaviri matendere iri imwe tembere. Zitande rimwe vachiwanza mabhendi kunge maendere. Jesu waishandisa chamboko patairidza apo so pakaridzwa pfuti mutembere. Taona taidziona dzimwe ndege kumakore dzichikoromoka. Vaedza 2021 gore rapera. Payakauya nhomba wamakandiwo vakati chi. Vati Freddy vaiveme mugore irori. Hubert Angel chikafu chaisvika namarori. Yakayambuka ngirandi naJesu weAfrica madii zvemupostori. 103 vana vachigwira chigaro chezvipo zvamapostori. Madungwa aingoita zvaisita mudumbo remakore apfuura. Zviprofita zvesarudzo tamirira vashoperi. Nekuti kwaedza 2021 gore rapera. Jungwai rona inosvasvanga asi nachimutsa zvakafa Java unosiyirei Prince namaskiri. Dakarire ngoma 2021 wasindokite hepa again achiterere vaccine robari ngemustard seed kuzoti gwara nedzemhiri kisimisindo dzakatambiswa. Silent killer achitsigira mutoriro chipo chichitambiswa. Temba nabhero chengetai musasiya pose mari vabva zera zvimwe tichiterera patinoenda kumabhero ose. Tinashe rambo chigadzira pendi tinashe. Gore kuya namazita asingabviri kudana. Ana heu komanda ana njuzu namabhotoro vachingoriko vakomana. Ndokusiyiwa na tomato upenyu mutoro vakomana. Macheso vanotinyimireko bhama tomudetembera here semhondoro. Zuva rabuda 2021 gore rapera. Matoi haana kuoneka zvikadakaoneka. Kune vakanzi patata kumwa sekofi naolomide vafambira movie. Takarira zvacho chikanzi number 1 choita pirisei chakanzi number 1. Dana dzaunosvikira Elda Mwenda Holy Mjaya negunda Mwenda. Kumba rakakumba levels na Fandani kumba. Makorokoto tatelicious nemudziyo mutsva wemumba. Fandani 1 ndakwatiri aive nziyo itsva pakuimba. Chiyeuka vamaposa zimuto vasingadyire pashe savaira kumba. Titi maititi mumba varimo zvavo vachitochekerera matamati. Ndiye future wife mudiwa achitaura newachada. Vakadzi vevanhu 2021 vaitengesa zvokutodedzera vachada. Vaive kusuwa nekuchema. Dogs in boss feeds vachidira masvingo mafuta. James Pande achiririra munzira kuzoti asvika masvingo. Prophet Gibson kuna boss Tamela vachitevera matsimba. Manyuchi 2021 kwakaroga munhu. Vapenyu tapiwa makore. Tinogumbura mutongo werufu mutorongo. Makuru wani kuimba zviri mumwoyo mako paunofa speech yako dzova nziyo dzako. So Dr. nevangu mukoma kuda kwashe rufu chivangu. Pamwoyo kwakawa miti mikuru mireza ikaburuka. SB moyo navakaya. Kambokaya kedendera tobvunza mubvunzo uya. Ndiro here gore rasiya vamohadhi ndiro here madam bosi ravadadisa gore kumupendero. Pewakanzi uya mucheka tikupe avinga chigaro. Mirizhonga ndakairamba mudetembo pavakamisa chamisa masvingo. Sarudzo zvinoda runyararo vagari vogara nepfungwa kwete kuronzera. Madzishaida kucheresa vakuru chikomba vakanzi vachere chikomba navakuru. In order to curb dilapidation of services kuhealth takaisa minister mutsva. Tinomachakaire wakarira asiri muimbi. Minister KST hadzina kusvika mari dzavaimbi. Solo akanetsana mutsaitemba akanetsana naSusan. Gara ndiani wakaenda mbiri yekukumbira last season. Ana Shugeta love ndiye comedy here kana comedy ndiye love naana. 2021 gore remujolo pandemic kudanana kurasisana kurovana nekutorerana. Rudo kukaitigwa masaisai panopera vanokutarisai zvinopera takakutarisai. Zvizhinji zvaiitigwa makamera achibvungaira mashisha. Hakuna murume unorora mudzimai waanoita naitika dzakashisha. 2021 gore rapera. Chipwe. Zeki ngaitore madavo okududzira sarudzo patinashe Mugabe. 2023 vati MP mapepa ati asarudzwa navanhu sandimi.
mumwoyo nepfungwa dzavanhu hamuna chenyu chawanikwamo. Munoti chiko nekudyiwa zvakadai makadyiwa mari zvakadai. Nyika yaiva nemufaro pfuti dzakarira. Muridzi wehlava ndeunayo, iye ari yezve muridzi wayo. Mariya mubayiwa shida dzake itirangu. Kuchipatara kunobayiwa kudare kunoti aiwa nemuchirongo mwana abayiwa. Muchizarira vakavatamo pasarudzo vakasasarudzwa mukuru wamasvingo wenyengwa. JP nakila T panhandare vachingoti tititi kusvikira pitipiti mumarikiti. Gorere mahouse party pamasa vachita muonera pamwe chuma chomuzukuru. Kububunya kopo maumba porofetai muridzi wendimi ndimi mukuru. Apisarema pavatsikanye kavairatidza kurema. Pembererano kuratidza zvitwa zvomukuru. Migwagwa yakadigwa, zipuko rikadigwa pamugwagwa. 2021 zvakadzoka zvitima mumarodzi zvenguva yaSisiu John Roads. Gore raimbwa Demuluti nebhendi ranasikala. Samwana komika achimhanya mabhitsi. Gore remhere pamiri yemapemitsi. Mberi takamirigwa rikava bhuku randakanyorera ino mhuri. Toita sei navanhu vamasvingo gore rose kupera zvisvingonzi chabva napamasvingo. Mbuya nehanda chivezwa chinega. Neganda chegandanga gadzidzi pachidziro. Abel Mauchu wakanzi wafai achitochera mapopo make pachivanze. Chitunha chava mugabe zvakanzi chimbochifukunyurai manyanya kuchivanza. Vaingoti wakunda pamakwikondo nomukuru wenyika. Zvakatanga zvitukisa asi ungaramba ndiani imi? Nonyadzisa kureva dzavarume vakuru navakadzi vakuru dzakaonekwa nepweri padzinhare. ZBC ikaita number 1 pamakundano ezvivhitivhiti asi vachingori 1. Asi Vusevhanzi aingochemerawo muripo. Zvakaipeko changamire mukangotutsira yemhiri pane wavo muripo. Sahwira win promotion yakasimudza mukombe. New Horizon Farmers masvingo ikachenesa namabhini. Luko wekaluka kukopa jalavu wakakasira kupera. Rapera zvaro gore rekungwavha. Achisumuka mari isati akatarisa. 2022 ipombi mupambi muchamuvona. Zoti Zimbabwe. Vachamisa vakamisa makanzera basi. Svinzi kuenda kumamitingi avamonzora kushayiwa basi. Zaki taidza mara taiwana 15 billion yakanyangariswa. Mastadium edu kutambira dzimwe nyika dzakati achabviri agarisa anyangarisa. Rapato wakamboita katoke masanctions ya 5 mapato mafakta. Vaiti corruption yauraya nyika. Pane nyika vachiti ndizvo asi masanctions ndo akonzera yenyika dysfunction. Senditi tu chikomana chacho chaibvira tikatoona dzokutumira mari dzinobvira nzira. 2021 bondi ranga riri paauction kunge mudzi wapera basi. Booze gas ndo yaipa moto mumarokesheni amasvingo. Happy New Year plot mako. 039 Chiremba Makuvaro na Boskeda. Ja furniture spam time. 961 million IMF fund. Takaigovegwa koti 6% economic growth. 2021 GDP haiwa ndichifirei. Ketoitirongo zazo mjole. Mambo Guramatunhu ninyanzvi yemanzwi ane musikanzwa achibaya semunzwi wasvikiro. Rene tembo pano ndo padzinosvikira chibwe chati wedzinoti svikiro rene tembo. Mambo chibwe 2021 gore rapera.